Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paZirare 263 pano pandokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uri munyowani, make sure to subscribe watena on that notification bell. Muri yeZimbabwe update andinayo update iyo yaHulengende achibvuma kuti Colorful hanzi ndi she devil. Takatomboita yatakaita yedu zvisinei. Vanhu varitaura zvakawanda mucomment section maererano nenyaya iyi. Chakusiyirai video wapedza kunzwa video wotaura zvaunofunga mucomment section kuti Hulengende zvaakaita zvaanga achitaura pavidhio iyi uriwe mukadzi wake waimuregerera here? Mairamba muchifambidzana here muri mumba muchionana semukadzi nemurume, kana kuti waimbomurova mamba mambichana zvimwe akarohwa kuseri hatizozive chakafukidza dzimba matenga kana kuti vakatoripisana chakafukidza dzimba matenga. Nyaya yenyanya kunetsa inyaya yemusikana uyu wamaive naye kumba kwenyuyo. Iwewe, what do you have to say to people that are watching here? Right. Musikana uyu mukuona yakaitika here nyaya iyi inofanira kungobva yajeka magona zvakanaka. Iwe because ndonyaya yakushitsa patiri panapa. Chii chakanyatsoitika pamusikana uyu Colorful? Exactly. Ndonyaya yakushitsa patiri pa ngatingotaurai panapa katongopedza nenyaya iyoyo nhasi. Chakaitika ndechekuti waiziva musikana anzani kala tanga kunobata ositani yake waiziva mwa chichi ndodzoka ndiri pama1 chichi ndina pekugara chichi waiziva something like that. Mwangu mbatondoonesawo kati Colorful chichi but inini view yangu inini mimba akandionesa kuti Colorful ari kuti adodzoka chichi andiromadza mameseji chichi inini ndakatomutaurira kuti munhu uyu handidi kuita se kumuona maiziva pakuti ininiwo ndinenge nemuona ndinechita munhu ndine alright neniwo kuti ndine zvandinozviziva ndiri kana ndine zvandionawo zvinhu zvangu ndiri handiti right. She devil kakabva noya padheni kamoya anake zimuswi rechidai ugodzi yepaivhu airia waiziva auya mudheni munhu uyu right. Padheni papa aigara ana Spina ana MG Skits waiziva kozi movement. So mamwe mazuva pane kana iri weekend munhu wese akaita se akaungana right. Munhu uyu akatotanga kutonoattempt mufana Spina wayo maiziva but mufana Spina unofunga apa mwaisaonero here waiziva. Saka inini ndakanoitawo nge inini ndakazonoitawo nge pane dhera ndakazosanganawo nadevil uyu ka ndobva ininiwo ndaitoka kunodyira same time kozikuona munhu uyu zvaanoita munhu moms muonero ndakaita anzani Colorful waiziva ndakaona kunge Colorful inini ndakaona kunge ane kana nemushonga chaiyo but mushonga wake haunawo hauna power kuvanhu vane power kozi Colorful ane power rekuvarume waiziva aigoda kutosaidza kana 5 varava achitoda kuratidza ndokudai mese. Ona inini munhu yakazobva ndobva ndanoita ari manheru waiziva munhu yakazonona ndobva tasangana then ndobva she devil handiisowo mukona maona but inini naColorful hatina kumbobvira takadanana kana kuti inini ndakambobvira but ndezve ipapo pakuti munhu akanga auyo indobhilivha kuti anga auya aine mission kwete rekudana neni pamwe rekudana nemovement because aida munhu wese kana tsano vanga vari padheni vaitombonopurudzirwawo burugwa munhu akarara yaya yekuti munhu akarara sekuri wakutoyaiwo chipuruzira waiziva. Toona takanga taisirwa ureta taisirwa Satani mumba ndiwe munhu wandakaimba nchiti Satani yapinda mumba mazini yese yapa makumba ndiye Satani wandaireva. Saka iri Satani akazonoita kakunondidyo waiziva but inini naSatani hatambobvira but ndakaona Satani sekuti akawana power pakuti pamwe zvavaiudzanawo andi waiziva kuti pamwe waiziva because andi vanga vakusivisa Satani kuti mukomana anokuda waiziva kuti vanga vane marongero avanga kuitwa pano papo waiziva
Saka musikana pamwanga kufunga kuti pamwe kuzi inini ndichida kumutsvagira pekugara ndimutadza ngumutsvagira pekugara. Waize plus ini kana nditoda barika kaindi kana ndadabarika. Mimi ndoko mutaurira kuti mai mwana hadabarika. Tongosvitaka zviri official. But paper ina asi munhu ari benito. Vumere because mimane hashano varuma. Mima daro. Iwe ndo charuma. Mima daro waize kuti pane zvimwe waize zvokunoti wewe pane mawiro acho asi bho ende kuona ndototenda jaja pakuti munhu ana kuzonoya kana zvemwedzi aripo. Chigayo kuti dai dhiraira uyu akarova 2 months. Ava muziva. But iwe naivanangu une weakness here yekutadza kuti no kana dhiraira auye. Aiwa, ini weakness handina. Maiziva. But mukona chere. Dhiraira akakubata akakumpanya maziso kudai ka. Akakuvhara kumeso. Kumpati mwotadza kutoona batu uchitoona. Then pano zonokuvhura kumeso ndobva utozonoti saka ndatadza kuona nekudhiraira yanga akandivhara kumeso ka. Maiziva. Saka ini power ndakazonoitoa hangu sengirozi ini kakuzoprofita ka Michael ane Michael anga endepiko uchingo nemiedzo ndega aida kumboedza tumbi kuti tumbi waweze pamwe aida uedza tumbi. Michael akaitwa wiki na Jezebel. Ndakazongonoita power. Waize. Ndakazongonoita power pakuti zvinhu zvakazonosvika pakuti mechaka munhu uyu asati andisandarara naye but uraitika ndakaiswa satani angapinda mumba zvekuti wakamboti uchidarika kana nemunhu mupaseji here weitwa ikunzi mbaso uri kupesana nemunhu mupaso ari dangerous ndikutaura ife. Very, very dangerous. Very, very dangerous. And I can't believe it. Because I mean, I'm not going to Sakalafu was also a churi to me, but we are managing this to come same. But Santoroti was in those Yautani, was it? Kalapuchi Minnesota and 9 got a dana night. Sakakusema, but Doctor Muni, Akakutim Basso. I was not seen by way. I'm not going to get pass. Do you know color voice? Steve Taga, Ndambo Junior Spraga, Ndambo DB. I'm not an Spraga. They are an Spraga, Capira. And in Yamaka Mugga, they are an Spraga, Capira, Poctuan Vese, Umbotari Samari Matsimba and Rutaura. Quizzo Gavana Calafu, Anuxia Cogata say. As times can be that Boga, but you can go queer when a Calafu water. Veato dzako akabhima kabva katanga kutokosora usatamba kuti Kalafu ungopinda mbenzi yangu chamwari benzi yakabva yanoka. Saka asati angapinda mumba but hapana yakaitika. Waiziya, that's why ndakazofara sistani pakabuda mamessage api amakaposta aya. Maiziya. Pakuti inini ndandaonesa mwoyo wangu kuti pakuti inini ndikavhura hombe. Ndoziva kuti mwangu anda chokwadi mimi ndotomutora chamwari. Kuti mwangu ipapo akafunga ndokumunyebera pakuti dhiraira akanga zvenga asvita iye ndiye akachenjera. Ndobva anodelita. Ndobva anodelita pandaitaura yanizvo. Ndobva anodelita. Achisiya makati machati ekuita kunge inini ndiri kumu. Maeka machati ekuita kunge inini ndiri kunyanya kuti ndomuda. Apatomborina choredzo kuti munhu anodiwa but ndokaka ndozvada kungotsaya yangoita sei kuprova. Ndinomuda. Inini akazongondibhoera pakunyudza Kalafu nikikisimo iyari yaitipa zvinhu ndokatamuka ipapo. Antimaona ndozvaari munhu yasaka munhu ya kari evil. Kozoona kuna kisimoana achinoti kuna kisimoana achiti maloti akakuvenga maloti uyauya maloti akadheye maloti kisimo obva bombeswa maloti obva kuna maloti kwekwe
oti kisimoya mimi ndikumbura ndiseve kisimoya usatamba kuti msuya patikanosungisa kisimo ndindakanga ndasunza bvunza dhoketi yari pakundaiti ndiye kari kundimoka moka chichipa nyaya yose usatamba kuti iye ka ndiye akatobatisa chi but naingende pamakaona machatsi pekutanga pamakaona machatsi makanyatsofunga kuti machatsi abva kunani pamamuinaye pamakaona machatsi makaona kuti machatsi abva nekupi here kana kuti hai izvo zvandira kuzonyatsodangu kuita se kunzwisisa but chandakangokufarira amwe chekuti ini ndakanga ndaonesa mumwe wangu zvaitika nditi pakuti hanti umwe neumwe kutora nyaya bako ka ndafamba pabva paiwo zvinhu zviri paground zvinhu zvakutaura handiti ime ndikumboita ndichitudira mukambo avanhu hanti ndakati ndaidzidzo kwamuri kai kuti ndikambomira aiwa imbomira kudira mukambo toda kunzwa isusu kuti iwo wakazvamisa sei nadharira chinzwa ka dherira atondibhomba wangu uyu asitorina trust kwandira padherira futi akuramba ari mugwedzi waiziya pakuti dherira ada kubhilivisa wangu ikauyu ini wangu nditomutaura dherira uyu shamwari paiwa waisirei dherira achiramba ari paground dherira uyu ndo zvanditaura dherira uyu anenge ane kapawo kekunonokera chi waiziya but ini chokwadi changu chakazonobuda pamakaposta chi machatsi ayo because pamachatsi akanga akandwa nadherira ayaya akanga abvisa zvinhu zvinoratidza kuti inini naye hatina kurara tese zvinoratidza kuti inini naye oziya proof inoratidza kuti hapana nhumbu hapana kana chii ndoyo anga abvisa zvekutoti inini ndakanga ndatomecha but pakutobudawo kwamachatsi aya amakazoisa aya nezuro ndakaisa muchinjikwa mutatu ndikati ndotenda maikoro mambo pakuti neniwowo umwe wangu anakushaya trust but ipapo akabva tompruvhawo kuzi chidhevhu anga atonobvisa munhu uya akaoma alright anogona kutozvidera kalafu kugadzira whatsapp ineyo yobva atonosevha kuzvidera kubva enda kuti ipo here unozvidera ari very very dangerous zvokuti hai ndazozongofarira hangu kana kekisimo wacho futi uchi ane atonosunungurwa namwari kozi kalafu anoda kushandisa chi anoda kushandisa vanhu saka izvezvi hanti achitanzi ye ndiri kuya live hana proof unoya live ye una proof unoya live ye atoone zveskakakakakaka makadya bota here ngende mangoreurura zvingopera kana zvichibuda zvongo makadya bota here mudhara mukona bota here bota munganzotasa kana machatsi chaiyo chaiyo anongokuratidzai kuti bota ranga risati raita se pasi bota inini riya bota riya kuzorikisenge unoziva bota pane rimwe bota rinenge rine dota unomboziva here bota rimwe rekutika hari rikatodyiwana namuchadota zvekuti zvakandaka mukasimeuke kutoti kana neveveka akunini chamwari kokuzenge ndine chimamaizokererwa seiko maikandizwa muteuro here naimadzibaba uyu munhu uyu moziya mwana ane dhimoni ezvekuti akwanisa kana kufunga kuti anogeza unoziya here saka ndiye aimvere ndounogeza uyo akakama musoro maloti ngambotaura ndiye ainzenda ndati ukatomusiya ntouya ukanyaweze akwanigeza kana asina kunzenda unogeza so isusu varume pamwe pacho tozodochi pamwe dai kalafu waitogeza pamwe waigona kutombonzwawo chigunduru chajehovha but iwewe pabhavhu tapo weze haiwa anda zvakuudzirwa ende unodaisa varume manje unogona une mushonga ka but chisimeu chachiya chamwari kachaso chachiya kachaso proseka titese waiziya taigara tiri tese
Ayo, but right, munhu ngende. muona chere mazuva patoigara kuasfindewe anga asingatomboite iyoyo ini anambobvira akandiitira iyoyo kana ndazoona kuti hanzi ulenge ndakambondinyenga akatova manaka ndichi saka inini asinai mamnomus asi inini fesi yangu inoita kunge yakapusa here zvekuti inini ndingaite zvinhu zvandisingadi kuti inini ndingazvimbunyikize zvinhu zvandisingadi inini aiwa kana oreti kalafu aswera namuswere wese achindire proof ndiri kunoya live iri kuda kutsvaga nyaya instead yekuti ugeze sini rako uwanewo murume asiri wemunhu Ayo, unozoti kalafu. pane inonzi femini wash yandiri kuona iri apa Tazobudana na kalafu pakuti alright chita pregnant test utumira kuno kuti skate. Munhu akutanga kutiza ndikati you are very stupid man you. eka umbo alright umboti hatisati akuita zveDNA chimbongotestwoka kuti une nhumbu here antoone mudumbu zvake. Aiwa, imimi mukambo muna flambo kanimimi. Ini nangu ndakakanganisa hangu pakunge ndichizo ngirozi inoyera Michael ichizenge chinokurirwa nadheraira. Saka ngirozi inogona kutombokurirwawo nei Michael. Kurirwa ngotombodonha kauti zona ichizonomuka yatomborwa kana ngirozi inotomborowa yodonha kayomborato mukorido. yomuka futi. Ngirozi yakadonhera mukorido. Saka pane sei tefana kutosangana futi nezvinhu zvipi zvinenge zvakakalafu zvazvo. Dzokerai kumasowe because kana ngirozi yakungodonhedzwa nanedhereira vekutemwa vaya. Aiwa. Uya hamusi kumuziya. Dhiraira uya. Dhiraira uya kana chikwanisa kudanana nemunhu wasati izwai. Dhiraira uya kana chikwanisa kudanana nemunhu wasati akamboonana naye. Munoziya kwalafu anokwanisa kutodana nemunhu wasati akambosangana naye. Utoti ndadanana ningi. Munoziya katadiyo kaanonetsana nako kaika aziyane naye. Anodrowa. Waziya. Sakona munhu uya kona isuzu ndosina hangu ngirozi yakazondirwirawo pakuti handina kuzozinge ndichase plus flavor. Flavor ipi futi nei madzibaba. Maloti. Iwe maloti ngokupinda. Ndakatozonzwa security yakurova kacha asuka iswa mumba pakuti ukazanzi namaloti geza. Matuwa kusaiza kuti uzongo respect wa munhu anokufundidza kugeza. Unozofa sageza. Uzive aufana kutendo waziya. Manofundidza kuti unogeza akwanise kungosumudza bhaketso. Imumbomutarisa zvanari. Waziya. Akatosangana naye anotibveza mabori. Urikutosangana naye dhipazi iyo ane mbofa. Kusvika kumatako. Saka inangwa mana ndongo sorry kunyanda ndakaita kuno disappointa pakunge ndichizono but Michael wakazongondivanza komana. Unoziva kuti waenda maisangana kubhesi nehanzvadzi yangu Dhotonya. Ndanza kupi? Gladview kubhesi kwamaisangana naDhotonyo anotokusimbisa zvekudaro anosvotwa zvekuti kana ndichikubvarura. Ndamuketa kana tomuketa munhu Portmore Glenview. Ndamuziya. Ndewangu zvekudaro kamunhu. Handitokubhilivha zvekudaro. Zvino unova uchiti mama akapoya mukondomu. Aiwa, ndakatozoona kutoti mama wana problem. Mama wakapoya mukondomu waizama kuti iko. Mama ngokwana. Kakungotsvedzawo. Rimi mnero watsvedza. Aiwa, anyway, ngende kana iwewe neni namaloti taita peace, there is nothing that can stop you from making peace with your sister. It's very important.
Iwewe nesister yako munodanana ndambotaura nemi different sessions dzakasiyana siyana zvangu. Munotodanana zvekudaro, but I think you need to talk kuseri. Waona? Awa. Ina ndamuvinga yanoziya but ato hapana tuzoita bu. Aiwa kutaura chokwadi. Isu Uzapana ruvengo but I think kaneka Maizia. Ainangwa ina ndimbo dipinse. So ndingatongozi bhora. Kutaura chokwadi ngende. Taura nesister yako kutaura chokwadi hapana zvinhu vanofunga kuti kunetsana. Munobvofana obva maparadzana. But kunetsana kunokuita kuti vanhu mubva matowirirana zvitori. Exactly, antiona. Saka iwewe taura nesister yako dai pasinoti iwewe waramba uchibvarura ndanchida kutobva palive inoyi ndatosiya matoita peace, to be honest. You know?